Yeah, zvakanaka kuva pano tinoti it's nice to be here. Always it's good to mingle with the people. Vanhu munoziva nyaya dzokudada, sometimes you miss a lot because in life vanhu tinowanza kuti ndinoziva zvese, but when iron sharpens another iron, regai ndisiye nyaya yacho. Nhasi ndichataura nyaya about lobola. Pane nyaya yakambonetsa mazuva apfuura ina nhasi ichiri kunetsa, vanhu vachiri kubatana huro chaiko chaiko kuti aiwa ndizvo kana kuti hazvisizvo about the lobola thing, kuti pane the law yakaitwa passed by the government yakanzi no one is no longer forcibly kuti you must pay, you pay at your willingness, handiti kuti uri kudereka kana kuti kuda. But let me clarify more, because kazhinji dzasvika muchiona in the Bible painzi pakapiwa the vision paizouya ponzi the interpretation, handiti because paiti pakapiwa kuti Daniel apiwa chaapiwa nacho, something passed through the mind of Daniel, paizopiwa yenzi the interpretation from God, not kuti Daniel ndio aiinterpreta zvinhu zvacho, the dream running aona. Saka zvaakuda isusu tinozivawo futi mutemo, because vanhu hamuzivi mutemo saka hamuzozivi, because word by word you need. Handi makaona pakanzi no one is now forcibly, handitika kuna kuti hausi kufoswa but hazvina kubviswa, because kunzi force, because mona zviri kuita kandotezva kuti the government iri kutraya kuti zvinhu zvifambe zvakanaka, because dambudziko ripo nderekuti vanhu maakudhurisa vana, muri kutengesa vana kuita sekuti it's now business. Mukwacha akangorora nhasi atoteverwa, uya kuno ndoda mari yangu, handitika zvakutoita sekuti ane chikwereti, kungotora mwana wako so maiwe, zvobva zvatoita sekutoti kwatova nemamillions ikoko, handitika. Saka that is the problem, muchiona the government yakaisa that law, but mukatarisa mitemo yese kazhinji ine two sides, handitika. Regai timbobata umwe the first law. Pane the law inoti ukagara nemwana wavanhu for 3 months matova obliged, like it's now a marriage, handitika. 90 days it's now a marriage, handitika. But another law inocorresponda neanother law, hakuna mutemo unoshanda uri one, so that law yakaiswa, handitika. But pane unozouya futizve unozoti ukapedzera munhu time, handitika, unofanira kumubhadhara, because inonzi spouse assistance, handitika. Ukaramba munhu akanonotifya, handitika, unomubhadhara futi zvakadaro. Saka zvoreva kuti these laws zviri kushanda zvese, that's why zvinopazonzi act yakati act yakati act yakati. Forcibly zviri kungoreva kuti hauchamanikidzwi zvokuti unotosvika kutonzi shamwari chitoya kuno, shamwari mwanoti akutora. The government iri kuitira kuti pasaita that scenario, kana kuti munhu akafa konzi aiwa munhu avigwi because of this, wakufanira kuita willingly. Saka chinonzi willingly kuti havana kubvisa, dai vakataura kuti it's totally banned, hazvichabvumidzwi, ndo painzi lobola hakusisina. Saka tinoona vanhu vanonzwisisa, because vanhu havatarisi zvakafanira kuti pakaiswa koma, ukaona panonzi koma kana kuti but kana kuti asi, handitika, chiziva kuti zvaakutaurwa kana zvakaita sekuhistory kunonzi unotanga wataura pati yako, kana wataura pati yako wataura pati yako, wozoti to greater extent, handitika, Hitler was, zvakafanira kuti kunonzi Hitler was a bad person or a good person, handitika. Uyewo unosvika kuti he was, wonyora zvauri kuda side rako, but to a great extent or to a less extent, handitika. Ukagona kudefenda mapoints ako yakutonzi nyaya yako iri right, wakutomakwa, handitika. Saka mutemo yese unofanira kuzoziva yese wozokombaila, handitika, kana even zvataura. So forcibly it means hauchamanikidzwi but hazvina kubviswa. Let us go to the Bible, handitika. Mwari vanongosika mukadzi nemunhu mukonzi Adam ndakupa mubatsiri, according to God mwari vanongokupa munhu, handitika. But ayo ava macultures edu. Pachishona tinoti unobvisa lobola, varungu vanoti white wedding. White wedding vakaitora padza white wedding ichazoitwa church and Jesus Christ. White wedding inoitwa nemunhu akunda, handitika. Jesu kana the church yakunda ndopanyazoisa inonzi the white throne wedding, handitika. Ndo pakatorerwa varungu ipapa, handitika. Then vatema takanotora pana Abraham achinoroorera Isaac, panotuma Eliezer akati iwo Eliezer chienda unoroorera uyu, ndobva aisa appreciation, ndobva anoroora Eliezer. Ndo patakanotora vanhu vatema, varungu vakanotora kuna Revelation. Saka muri kuona takatora zviri in the Bible, but pataizviaplya ndizvo here kana kuti hazvisizvo, handitika. Dai vamwe vari kunoona, vamwe ndobva vanotora, tine mamwe machurches ekuti munhu anotorwa at zero deposit, handitika, handingazomanemi nemazita, handitika. Vakanotora pana Genesis panonzi Eve akapiwa kuna Adamu, mahara kanzi Adamu. Saka zvese izvozvo zvinhu zvakaitika in the Bible, handitika, kana kuti zvakanyorwa kana zvakaitwa registered in the Bible. Saka saka macontinents aingonotora pari kuti kana machechi yotora isusu kwedu hatiti munhu anobhadharwa, vatora pana Genesis, vamwe vatora futi pana Genesis pana Abraham achinoroora Eliezer, varungu vanotora kuna Revelation, but yekuku ndezve after kana Jesu azodzoka pa white throne vanhu vanenge vakunda. Saka zviya hazviso zvinoreva kuti it's now a marriage, handitika. Whether wabhadhara, whether watizisa, whether waita white throne judgment, kana kuti watora mahara, according to God it's marriage. Because panongonzi Jesu anongotaura kuti vaviri vachava nyama imwe chete, umwe achasiya baba
umwe osiya amai, zvatopera. Handiti ndo zvakataura Jesu. Haana zvakambotaura zvakawandisa kuti pachazobhadhara lobola, pachazoitwa white wedding, pachazoitwa zvakati. Haana chakataura, but akangoti umwe achasiya baba namai, zvatopera. Handiti ndo inonzi wedding, vaviri vogara vese. Even according marriage inomezhwa nezvinhu 2. Chekutanga munhu unorara naye according to God yatova marriage. Handiti munhu first anokubvisa virginity yako yatova marriage. Handiti then second munhu anonosiya baba namai achiti ndakuenda achioneka rudzi rwake. Chinodiwa ndechekuti waoneka narudzi mupoitawo agreement chete, zvatopera, yatova marriage. Saka that's the 2 ways zvinonzi yava marriage by God. 1 kurara nemunhu yakutonzi yatova marriage. Handiti then secondly kuoneka kuti ndakuenda. Saka munhu akauya kumba kwako akarara newe according to God yatova marriage. Handiti but hauna chawabhadhara, because Mwari havana pavakaisa that law yekuti bhadhara ita white wedding, but vanhu vakangotora vanhu vakatora mapoints kana kuti maincident akaitika in the Bible zvakaitwa nana Abrahama. That was the law of Israel. Handiti ndo vaita haufaniri kutora munhu mahara wonobhadhara wodi. That was the law. Saka macultures tiri kumasanganisa nezvinhu zvamwari toti ndimwari. Mwari havana zvakadaro. Mwari vanongoti chero ukatizira, tine mamwe machechi ekuti munhu akatizira anonzi aiwa iwewe wakutiswa paspecial, which is very wrong, because we need a biblical, we not supporter, because white wedding haisiyo yakanzi inauthorize the marriage zvakati. Saka now tichidzoka pa this term, handiti marriage sezvanotaura kuti haiti comprised nekubhadhara mari. Saka by that kureva kuti vanhu takabva taona sokuti mari ndo marriage, but hazvisizvo. Saka the government iri kutrya kuti masides ese zvinhu zvifambe zvakanaka in the society, because masi incident yekuti munhu afa munhu avigwi, which is very wrong. Kana kuti munhu anenge achiteerwa asina mari, most sometimes unogara nemwana wevanhu, soka unoona mwana wevanhu ukagara naye 2 years 3 years onzi hauna bhadhara roora, vabereki vane right yekuzotora. Saka the government ndonyedza inenge ichigadzirisa. Ndataura ngati mitemo inoshanda yakawanda, haungoshandi mutemo 1 chete. Handiti mitemo inoshanda ichicorresponda to each other for iziva yese. Handiti saka now chiri kuita ndezvokuti iwe vanhu varoorana, handiti vane the right kuti vagare vese vachifara, but wese mubereki une kuti chimbodzoka because murume wako haana kundipa mari. Saka that's what the Bible says, that the government yakati you are no longer forcibly, so that hakuna achaita power yakuzokudestroya marriage, which is good, because vanhu vabereki futi tiri kudestroya munhu kana asina mari zvoitwa sei, because unenge uchitya kuti zvino varume ndikaramba ndinaye ndinenge ndikutumira mameseji kuti mukwacha haufa. Handiti iye munhu kutokusumirawo mari kutoti haufa zvakatomuomera, chero newe mukwacha zvinenge zvakatokuomera. Saka hakuna akanakirwa nezvinhu. Saka the government iri kutrya kuti masides ese afara. Yandataura ndikati 3 months wakutonzi waroora. The reason zvavakaita that law, vanhu vaingotora bho zvakafanana nemuZimbabwe, munhu ainzi kana asina muchato, handiti chero ukagara 5 years 10 years unonzi musunofa murume wako kana usina muchato hauna chaunowana, because vari kuti muchato ndokunzi marriage. Hakuna zvinhu zvakadaro. So the government ndobva yaisa, handiti iko zvino chero ukagara nemunhu 3 months even musina kuchata, ukaenda pakanzi murume wako afa, handiti unoziva kuti une right yekuti iwewe unowana zvinhu, the inheritance of your husband. Handiti chaunongoita unongoproducer evidence. Ukanoona evidence yekuti akagara tese more than 3 months, handiti watova mukadzi. Saka the law vanhu tinenge tichiabuse kufunza kuti saka kana pasina muchato haasi mukadzi. Aiwa, kana munhu vaitogara vese mukadzi, mwana wenyu chero asina kuchata nhasi akafa, kana kuti mukadzi kana munhu iye anofanira kusiyirwa zvinhu zvese ndezvake, bhozi mukadzi, but maita izodzvinyirira kuti aiwa kana asina muchato saka rega tinomutorera zvese. Saka the government kana zvadaro, the government inozongoyaisa mutemo kuti 3 months it's now marriage, so that vanhu musatorwa, because vanhu vaidzvinyirwa kunzi kana usina muchato hausi mukadzi. Handiti but vanhu varogara vese. Aiwa, kuna zvinhu zvakadaro. Mukadzi kugara mese murume nemusikana, kana mukomana nemusikana, matova mukadzi nemurume, but zvonzi awafa after 5 years hapana muchato, saka unzi aiwa munhu ngaangoenda. Hakuna zvinhu zvakadaro. Saka the government inenge ichitry kudzosa. The reason inondika ndeyekuti sometimes vanhu the way atinoita ndozoti zvakafanana kuti mukatarisa majuru, Solomon anoti in the book of Ecclesiastes, iwe enda unodzidza simbe, enda kunodzidza kumujuru. Handika munoziva these animals they can teach us better. Handika dzinoshanda pasina anyone to police anyone kuti ita zvakati anyone zvakati, zvinoita zvakanaka. Handika zvinhu zvinenge zvine order. Handika ukaenda panyuchi kana pamujuri papa zvichishanda zvakanaka, pana baba pana mai pane the queen pane chii. Handiti but vanhu so handika hatikwanisi kugarisana zvakanaka. Saka mitemo yozoya, bhozi nyaya dzekuroorana dziri kunetsa varume. Handika umwe unotora mwana wake umbouya kuti zvakati umwe zvakati. Varungu vakazvigona, varungu vana basa nazvo.
akangoti ndakutonoroorwa anana basa havakuteveri vanongoti ring zvatopera. So simple, but vanhu vatema roora tikabva taita sokuti pane nyaya dzakawanda pachirwisana muhavigwi mwazodii. Saka government inopedzisira izopindira, but dai taigona kungorarama zvakanaka ka. Munoziva mutemo kuold testament waivako the law, but it was in the zodiac, but Moses akazoenda muna Genesis because vanhu vanga vakunetsa kanzi usauraya usati zvakati, but the law was there in the zodiac which is nature. Saka tinoona kuti vanhu nenyaya yekuoma musoro ndika government inopedzisira kuisa imwe mitemo kuitira kuti at least zvinhu zvifambe zvakanaka, because nyaya dzeroora dzadzanetsa guys. Munhu akabvunza havigwi, even vanhu vazhinji vanga vane right paingonzi mira handiti uri kugara nesu vanoti tinokubata. Munoziva kuti vanhu vanoita sevane ukama, so panofa munhu kana kuti mwana wamukadzi paanofa vanoita sokuti havakuzivi, handiti havigwi, but vaiti vachimwa timba mako vachidei. Saka the government haina anything to do, inobva itongoisa the law, handiti ekuti hakusina munhu achamanikidzwa, because unochinzi musi wanofa unotoona. Ende ndo culture yedu vanhu vatema kuti paanofa chete hazviperi mushe nezvasina kusaitira zvakati zvakati ndo vanobva vakubatira. That's why the government yazvisa it's no longer forcible, so that munhu aite nekuda. Because pamwe pacho munhu anenge akabatirwa pfuti, handiti kuti kubatirwa pfuti chakaita tezvaro chamari chitounza, but I'm not saying vanhu beside. According to our church isusu tinoti munhu wese afa kutora mwana wavanhu it is zero deposit, unofanirwa kuappreciata. Isinoiti appreciation, hatiti lobola. Chokutanga chinonzi appreciation setakaiti isusu kuchurch kwedu appreciation yakangofanana, it's correspond or is above or is lesser than this one. Ndezvekuti one, haimanikidzwi sezvakataurwa izvozvo with the government, ndozvatinoitawo. Then two, haifaniri kudhuriswa, handitika, and inofanirwa kuitwa mese muri willingly, muchiwirirana, both musikana nemukomana maparents ese. Wanzi panopiwa bill rekuti unyatsoona kuti varume kapaka wazongoriona kuti ndoita sei, handina, saka that's why the government, wanzi unopiwa bill rekuti unyatsoona kuti varume ndichiri kuroora here kana ndakubhadhara munhu, kuti vamwe vanotozikanwa kunzi ukaenda kwakati unozochidzika kuti mazezuru aroreri kana kuti mavhitori aroreri, because vanenge vari ameno zvinenge zvichiitwa nevanhu vacho suwa, handitika. Saka the government inopedzisira yopindira. Tine atinoti ma-national laws, handitika, tine atinoti ma-society laws, tine atinoti ma-family laws. Saka ma-family laws akatadza kurana zvakanaka ma-families, government law inouya yozochirana, but government law haifaniri kutombopindira tega. Vanhu mumasociety ngatiisei, kumachechi ngatiisei mitemo yekuti aiwazve munhu panoroorwa munhu hatidi kuti munhu atengese, panonzi munhu afa hatidi kuti munhu anonzi havigwi nyaya dzemaroora, aiwa hatidi izvozvo, munhu ngaavigwe kana muchizopedzerana ende munhu haatengeswi. Saka chimbopiwemo even muchichaja zvese zvinofanira kuita nesociety. Even mukatarisa the government mastructures, kuna sabhuku kuna ndo vanotenga kusovhwa kana zvizosvika kuhigh court, even mutemo ukazosvika kuhigh court kana kunana supreme court kumatenga panongonzi court zvozoinda zvichina zvienda because zvofanira zvikwira. Even nesu tine yatinoti the society, tine yatinoti tozoti the government. Saka zvese izvo, saka the society inofanira kunyatsiswa mitemo inyatsoti zveshuwa isazonosvika kunational level yekuti the government yakuti is no longer forcible. Tega tiwirirane tigone kurodzana pasina anosara achichema-chema, because nyaya iripo ndeyekuti zviri kutoti government is right, because chero mwari havasi kufara nazvo zvokuti wewe pakurodzana umwe anosara achiti arume ndakungoroora wangu, but munhu asiri kufara. Hazvisi izvo zviri kudiwa naMwari. Mwari vanoda kuti vanhu maroorana paipeka mosara mafamilies ese muchifara. Kana umwe wenyu afa lese murume ndiye afa, handitika, kana kuti mukadzi ndiye afa, munhu ovigwa mese muchifara mafamilies, kwete zvokuti vekumukadzi ndivane vachifara, vekumurume ndivane vachifara, vamwe vachichema zvokuti vane vachiti hatiuiko kurufiko. Aiwa zviko zvatiri kuita varume, aiwa izvozvo even Mwari havafari nazvo. Mwari havadi zvokuti vanhu muite kakava muchinetsana muchiita pushing and shoving. Harisi bhora zvebhora ndonoita pushing and shoving muchidi life. Mwari havadi izvozvo. Saka we need to live with the peace with everyone. That says the Bible. Munhu wese anonzi ngaararame peacefully with anyone. Saka kana Mwari vachikurudzira kuti tirarame peacefully with anyone, saka sei panyaya dzeroora vanhu tichibuditsana mazisozo ziso rinenge rakabuditsa kuti pari kurooro here ndo panenge vakamirira nekufa kwake. Maiwe mazuva especially pakanzi mukadzi aroorwa, mukadzi afa, panenge pakaipa, panenge pasina, panenge hamene inonzi chiko pachishona inonzi panenge pachitsva demo pachisara chi, panenge pakaipa. Hama dzakabuditsa so zvitara zvichivava kuti aiwa chidzimai ishoma ichinyorwa mazifige kuti even iye munhu zvakafanira nemusikana anenge achiti ndoda mukomana ane mota, but iye kumba kwavo hakuna kana ane bhasikoro, hakuna kana achiendereka. Unochadzwa mari yekuti iwe kuti vaikwanise uso tikati orai chiendei munoroora nhasi nebhiri ramandipa totisa kwenyu kana tezvara avarikwanisa, but iye munhu anenge achidari kwake haana kubhadhara, but ndiani chikunyorera bhiri so kudaiko, haana kutobhadhara kana mukadzi wake, but bhiri ranokunyorera soka anenge achiti weiwane mari, but iye haasi. Saka muri kuona hazvisisina order. Mwari havatodi zvinhu zvokuti muite pushing and shoving.
pushing and shoving haiwanikwe kubhora zvatopera noti musociety pakurorerana paipeka vanhu vanofanira kufara kwete zvokuti kana wakuenda unoti varume hangu zvokuti munhu anenge achizonati anenge akaisa musoro pasaidi so kuti varume achizonati varume zvinhu zvakandiomera pano panenyaya yekuti unenge uchidorura murume unozokuti akadishingirire kondoita sei but it's now like a gunpoint anditika it's now like a robbery anditika vana havasi vekutengesa dzasamjena even kune mamwe machechi vanotipa mahara isi hatizobvumidzi mahara tinoti you must appreciate but noti kuzotengesa zvisingadhuri zvinoafodekawo anditika tine vanhu vekuti even vane surprise yekuti unoti ichiri price here tinonzwa umwe munhu wekuti vachuzana mukomana nemusikana ozonzozvinzimi akasiya mukomana akati handichazvikwanisi saraini mwana wenyu akuti tiri kurodzana ikoko varume its even business ukati vachidaro vanhu vanosiya saka even nyadzeroora vanhu vakutotonose business kuti munhu ananyazochaja chaiko pakuru kunyatsopfuma chaiko but mwari havatodi zvese because the bible says live with peace anyone mukaona muchirodzana dzasve muchiona mamarriages amwe haasi kufamba because umwe as long asiri happy mwari havaropafadzi marriage yacho even munhu afa munokanganisa kufamba kwemunhu iye muchisora muchinesana hauna kupedza roora hauna zvakazoti muchiita zvimafight aiwa munhu atofa let us celebrate let us cheer moments atakafara naye kuti aiwa mwari tinotenda makatipowo munhu tikafara naye tikaita zvakati tikabenefitawo zvakati he was a good person andika noti zvokutora muchisimudzirana matemo muchiita zvakati aiwa hatine zvinhu zvakadaro so the government inenge ichitry kugadzirisa but the society let us be responsible tive vanhu vanoziva zvavanoita tive vanhu vakarongeka vanorongororwa munhu soka mukwasa anofanira achifara kana tizvara vangu vari bo mari dzavandinyorera so aiwa anditika even munhu afa soka munhu kana mukadzi afa anditika tonzai mukwasha zvokuti pane zvasara zvina basa ngatifige munhu zvotegana kuti anatezvara vangu soka manje vanatezvara vanatezvara vanenge ariwo nekuti vamwe vatonoti kuti vasvita manjere vadii hauziiti zviri kufamba sei bcause ndozvara vanenge vakamirira chairo aiwa tidi kumirira pazuva kana muchida kunetsa nemukwasha netsana nemukwasha yenyu munhu achiri mupenyu unozoza chipolisi apinda kuti ngaavigwe hazvifaniri kusvika kwese ikoko handitika imunoti mari anoiwana kupi munhu anongokolapsana so munoisa hana mari handiti vanozonzi havigwi tivei mupe 50 handiti vanotsara vabhuroka nekuti munhu afa aiwa varume hatidi zvinhu zvakadaro so the government isaka yakazoti it's no longer forcible because there is a disaster panyaya dzemarriage umwe atofungudza kuti panoroorwa munhu todazovaka imba yakati todazoita kuchikoro vana todazodaisaka iwe hakusi kurodza but vanhu vanoda kukavha chinyaya dzavo inini I'm not against kwedu tinoisa appreciation but tine gazeta zvokuti haufaniri kuzodhurisira munhu zvokuti anofanira kuita stress mufawirirana mese maparties ese kumurume mese muchifara kwese muchifara saka ndo chaizvo zviri kuita negovernment futi chiro mwari vari kufara nazvo because God is not happy because pane chaos nenyaya dzekuroora mwari havana kutombo for God so loved the world vakapa mwanakomana so freely handiti makapiwa Jesu akafira pamuchinjiko amarita makabhadhara handiti even freely zvinobvumidza kupa mwana kuti torai zvenyu mugare mese handitika woropafadza manje vemazuva ano anozati handiropafadzi nditanga even ukasvikonzi mari yako ishoma dzokera varume dzokera hakuita zvinhu zvakadaro moparadza marriage kana mwatonzi chitosiyako ozoti aiwa ndichazvikwanisa reni mwana wenyu mukaona madaro maakuvhiringidza vabereki government haifaniri kutombosvika kukupai mutemo mega mufanira kuziva zvamunoita masociety kuti ngatisei mutemo kuti even pakurodza sefamily varume ngatiti kutarisa zviri mukwasha wenyu mosajawo zvinoendera kwete zvokuti mukwasha haakwanisi kana 250 makuchaja 5000 anoiwana kupi anosiya mwana wenyu mauraya marriage yake mauraya life yake ende mwari vanobva vajaja imimi saka the law iri right yekuti it's no longer forcible but varume futi tiregai kutora advantage enda unobhadhara because kana ukaenda kumasamaria ita zvinodiwa nemasamaria kana because the government yakati it's no longer forcible haina kubviswa yakangoti munhu hauchabatiri futi zvokutoti undosvika utotorwa mukadzi wako kuti aiwa haunobhadharaiwa it's no longer forcible unoenda pawadira handiti which is good because but wadaro chirega kutora advantage ogara nemwana wevanhu usingazikamwe but chinoita kuti muzikamwe you sit down motaurirana agreement yacho neamount yavanoda but mimi musazoiswa yakawanda nezvakati ndo pane nyaya yangu chete inana handivengi munhu handidi I respect zvese zvinoitika even kumaguidelines the society the community kuti mwari vatiitire zvakanaka saka I think nyaya Labola ndanyatsoibata zvakanaka mune pamaplatforms angu chaiwo musateera patwitter handishandisi yakanzi prophet Madungwe guys yakaprofita zvebhora zveliverpool nechi handipo haisi account yangu yakaprofita liverpool neman city 0-0 vanhu vane vachifara haisi account yangu it's fake account yangu ndoshandisa Madungwe tv ndo account yangu patwitter instagram Madungwe tv youtube Madungwe tv then tiktok Madungwe tv facebook
ndeya ndoshandisa Prophet Church Madungwe chete, andika Prophet Madungwe Church ndo chete. Saka Twitter iyo haisi yangu guys, musatoifollowa. Ndona amweni achitoifollowa choti Prophet waprofita, ina andiprofiti bhora, andina basa nezvebhora, ndinotaura second coming of Jesus Christ, zvekuenda kudenga. Saka tiri kuti guys, vanhu hande tinoroora vasina kupedza maroora enyu, endai munoroora izvozvi nezita raJesu, Mwari vachitira zvakanaka.